inorwa nevamwe vanhu usingatozive ndo panoitika mob psychology akanomecha blue black. Business rakaputika pakuti munhu wese anenge angoda kitas chikichoma ndimaziva munhu wese anenge ada kuchena. Kwamurova izvizvi 2 minutes anenge adzoka pabasa. Nhasi uno tiri ku Gulf Complex tinokutendai vatsigiri veDestiny TV muri pachirongwa the village. Zita rangu ndiroitwa Stella Muusha. Tiri kufara nemvura iri kunaya uye tiri kuona vanhu vari kufamba vachitenga muno mu Gulf Complex. Kunyangwe zvazvo vanotengesa vati bizinisi harisi kuita sezvaraita makore apfuura nekuti nenguva inoi ingadai vakutoverenga mazimari avo. Sara nemazuva mashoma kuti tisvike musi weKisimusi. Riri sei business? Business rakadhakwa kuna mari vabereki. Rakadhakwa badai rakaradhakwa muri kusekera zvamuri kuiteera. Kuna mari hanzvadzi yako kunze kwakatoma. Christmas yangosvika zvayo but yakangofara kuti tiri muna January. Imi munotengesa chii chamuri kuti vanhu havaswera kuzotenga? Totengesa ma TV, ma speaker, ma home theater, ma DSTV, ma satellite dish. Saka vanhu havaswera kujamba ma speaker ere gore rino. Kuda kujamba ma speaker vanhu. Hembe chaidzo havasi kutenga. Business iri kurwadza mama kunze hakuna mari tikuchema tutambudzika dai wakwanisa kuti wandirowo mabasa ekuti tiite mari ndo zvatiri kunyanya uchema. Business harisi kufamba ndofuna muri kuzoonawo mamonaki nemagumbezi nehembe zvakamira. Vanhu havaswera kuzotenga. Vanhu havaswera kuzotenga mari hakuna. Zvinhu zvacho hazvina kunyatsomira musha. Tanga tichitarisira kuti First TV tichange takufaisa zvokufaisa zviya but business riri pasi iko zvinezvi. Asi tiri kutarisira kuti mazuva iwaya atiri kupinda ndo atiri kutotarisira kuti tingange tichiita mari asi haiko zvino business rakadhakwa gore rineri. Chii chamungafunga chiri kukonzera kuti business ringe rakadhakwa? Ndotoziva kuti vanhu vazhinji vanoda kuti mwana wangu atamba akachena Christmas. Hatisi kuziva kuti inyaya yekuti mari haisi kutenderera here iri kuita kuti business ridhakwe. Vanhu havasi kuziva kuti vari kutarisira kuti gore rineri richange rine nzara here saka havasi kuburitsa mari. Tinganyepera bize gore rino hakuna. Zvakatotiomerawo zvatomboziva kuti taiti tasvika ngoni tadai tafane mari munhu asi izvo hakuna kana mari. Zvakatoomesa chose. Munotengesei imi baba muri munomu uye kuno inzvimbo ipi? Ine yeGulf. Totengesa masora, mabatteries, ma-TVs. Zvatotengesa kuno asi gore rino hakuna kana chinhu zvakazvikuitika. Zvakaomesesa. Hakuna mari, zvinhu zviri pasi. Hakuna mari. Business riri low. Vanhu vari kutenga izvezvi zvavari kufarira pahembe apa. Nguva inoi chese chauinacho chinotengwa. Chese chaunenge uinacho chinotengwa panguva inoi. But havasi kubhadhara mari dzatiri kuda isusu sevanhu vakaota. Business maiguru harina kuipa zvaro. Zviri kufamba zvazvo zvasiyana nepamashure pese apo. Nekuti apa taamuna December saka zviri nani. Imimi munotengesei kunoku chekuti muri kuti business rapika? Inini ndotengesa ma-LCD nematouch. Like mukatarisa aya mascreen aya ma-LCD nematouch nemafoni nechichichi ma-accessories emafoni. Zvese ndo zvatoita panapa. Taona matone cheni ishi. Cheni tinongoziva inosunga mbavha yenyemuro yakamirirei. Cheni yamunoona ikai ndo round rangu irori. Ndo trade racho irori. Ipatani nyura toto introduce pataundi. Necklace ademaizia. So inogona kupfekwa pauro oro kukaita keyholder oro kukairembedza mota. But inongopinda pazvese ipapo. Taku approach a Christmas. Imimi business renyu riri sei Christmas inoi? Business rakaputika pakuti munhu wese anenge angoda kitas chikichoma ndimaziva munhu wese anenge ada kuchena. Saka business is good. The business is blooming. Munofamba muchitengesa here? Mune chitoro here? Imi munoita sei pakutengesa kwenyu? Pakutengesa apa tokonombofamba chitengesa depending kuti musi wacho zvakamira sei. Kana polisi chinetsa tongonongotoka base pekuti tinenge chingodai nekudai. Asiwo kana kungori cool totombopinda marounds tichidai nekudai. Tataura nevanhu pamusoro pembavha dzinonzi dzinowanikwa kuno kuGulf. Vari mukati mucomplex vati ivo mbavha zhinji dziri kunze ndo dziri kusvibisa
zita rekuti vanhu vanongoti kuGulf kune mbavha. Uyewo vataura kuti mbavha dziri kubatwa idzi vazhinji vacho vanodziranga nekuda kwekuti kuendesa kumapurisa zvinopedzisira zvisisavabatsire nekuti vanhu ivavo havanogara nokuda kwekuti corruption yanyanyawo nekumapurisa kwacho ikoko. Mbavha dzakawanda but dziri kurohwa nevanhu panze. Imimi kurohwa kuri kuita mbavha kuchicha mungade kutaura pamusoro pekuti munhu akabatwa ari kubva arohwa kana achinge vanoti vanhu ivavo vakabatwa havasi kuenda kukoti kopedza nyaya, vari kungogumira munzira zvongoperera munzira. Saka imimi munosapotereze zvekuti munhu anenge aba ngaadisiplinwe nevamwe, ngaende kukoti opedza nyaya, kunopedza nyaya. Kune vari kurova vamuda kuti kudii? Kune vari kurova hapana zvinhu zvandingakwanisa kutaura kwavari, nyaya inopedza kupolisi. Panonzi paGulf Complex mbavha dzakazara, mbavha dziriko dzinoba dzakawanda, asi dzinonyanya kubuda nechepanze apo. Muno mbavha ikaibata inorohwa tonoisundisa. Munombotanga marova, sei munotanga marova mbavha imimi? Apa chinoitika ndechekuti muridzi wezvinhu anenge ane bitterness kuti ndarira nchinohodha nchikurosa mabhodha usiri kumba munosubweya otora, handipuri kuzvona. Saka muridzi wezvinhu ndo anorova, anenge asina kupirwa yadho paripo pakubata paya. Aiwa, musaro wemunhu ngatiitise tiende naye kupolisi. Zvino pakurova apa vanhu vanoziva here pekurova? Nekuti tinozonzwa vamwe vachinzi akarohwa akakuvadzwa. Vanhu vanoziva here pekurova? Vanhu havasi vese vanenge vachiziva pekurova, but zvinhu zvinongorwadza kuti uchinge wabirwa iwewe uri pakutsvaga mari ndofanira munozviziva mama, zvinhu zvinongorwadza. Saka shungu ndo dzinoziva kuti tirove munhu but tisingade kurova munhu. Chokwadi ndechekuti zvoni vanhu especially mbavha dzepanze dzemafoni apo vanotikangasira complex yedu, nokuti vanhu makastoma vanoti hatyai inonotenga kuGulf nokuti kune mbavha. Saka business redu inobva ratodzokera mumashure. Saka tinotorova zveshuwa kana munhu anenge apa. Batai munhu. Batai munhu chaiyo. Nyika yedu yane corruption. Tikasungisa mbavha ndizvo tikanoisa police station, unogona kuchoka uchimuona ato kumashure kwako, handipuri kuona. Ndosaka munhu achizotega indirange ndega since uko wachangonopiwa mari munhu akutobuda kutoya kuzokupira futi, saka wotorova kuti asadzoke. Ndozve zvapo bosi vanhu vakena vari kubhadhara polisi, mukangomurova izvizvi 2 minutes anenge adzoka pabasa. Unoona kusundiswa iwo nembavha kunzira papamuchiro wambavha adonza foni yake yanga inoita inoweta kana kuti 400. Iwo apa ndiwanga uchida kubirwa ndizvo ndiwa kubhadhara kuti foni yaya ikunzi yachekwa pasini, kozi unova unzi waisa mutemo muhomwe mako madiko ene munhu marova munhu arasa zvakati ndiwe futi wakupinda bhizinesi apa iwo munhu aita sei atobuda. Ndo dambudziko racho. Saka zvopedzwa sei izvi? Muri kuti mimi mukarova mbavha mukaenda kupolisi kwacho munokwanisa kuzopinda futi munyatwa mukamusiya achienda mukanomusungisa, zvikubatsirei? Hapana chaari kuitwa. Saka what's the way forward? Way forward one kutochinja mapurisa mabhesi avo avari, kozi mwene mumwe panapa pane bhesi riri padhisi, saka vanhu vanenge vachiuya naivhudhei vachipfudzana vachidai, vamwe vanotogara kumarani chete. Saka vakambovashifta vakambochinja pamwewo zvinogona kupera vonyanya kuwanza vanhu anti corruption. Mapurisa episi aya ashande kozi hapana kwatinoenda. Aiwa, Christmas yofamba zvakanaka asi chiringovhiringidza muno muGulf muno kwanyanya mbavha dzawandisa kutoti mafoni mabhegi aya kana mawallets kana mapesi avanhu vari kutorwa, vari kubvarura vanhu vachicheka ende havasi kumisa kumana vachakutobata zvakasimba. Vanotoba pachena pakazara vanhu, mapurisa atofamba pachibirwa munhu, mapurisa havasita basa ravo kuti mapurisa nevanhu vautoziva nembavha vautozivana kuti wakasungisa mbavha kana pakebhini pamarket square apo vanosungisa mbavha nendonzi mbavha yabuda nembavha yapanze futi. Ko yabuda sei yabira munhu? Hadzisi kufamba zvakanaka. Zvino muno mumucomplex muri kuona here kuti vanhu vari kuti kana mbavha yabatwa vari kuiita sei? Muri kuiti muri kungoendesa mapurisa ikoko here? Chii chiri kuitwa? Aiwa, muno mucomplex inotanga yarohwa, muno mukati muno mbavha yakabatwa inotanga yatobhorohwa, ndokuti muno mumwe yakabatwa mbavha yakabatwa mbavha yabira munhu inotanga yatobhorohwa, yakuirova njani vakadzi varume yarohwa yose ndo polisi yanaka, nekuti zimwe kupolisi kwacho zvakafanana kwaendisa tungiza anenge abuda hapacha anenge aitwa. Saka polisi mabhurwa kunoko kuti akuno mabhurwa kunoko polisi akandanaka zvapo.
pakurova apa vanhu vari kuziva here pekurova pekuti munhu akuvare kana kuti vanhu vanongorova nje? Aiwa, vanhu vasikurova zvekukuvadza manje. Vanhu kurova zvakanaka kuti munhu akuvare. Anorohwa pai? Iwa nyama yake chete kuti akuba mangwana akada kudzokorera kuba anongobawo zvishoma, haazoba zvakanyanya. Sokuti apa mabiro acho anyanyisa. Dai kunzi kuba zvishoma zviri nani, zviri nani. Mabiro atonyanyisa, haatoboita mabiro acho. Vakomana topanza apa. Vakomana vese panza apa Mbavha. Mafoni anzwa, ngodai foni yaenda. Kudai foni tanzwa panapa. Kungosiya foni musere kumabhegi apa, yaenda. Saka hatina chibasa unzi tachasei. Saka kubata munhu tomubate pomugadzisa mbichana ozoenda kupolisi apo. Asi hatimiro zvekumukuvadza. Tingangoti mbavha dzinotowanika pano but dzinowanika kunze uko ndiko kwadzechitambira but paGulf panapa. Ndosamuchiona mukaenda kana kuchero kwamaenda mwangoti zveGulf panonzi pane mbavha but mbavha ndedzepanza apo. Vanhu vese muno mapana anomboita zvechitsotsi but kunze. Saka ndiwo vanoipisa basi. Zvichireva kuti mbavha dziri panze peGulf Complex hadzipindewo here kuzokanganisa basa renyu imimi mukati mecomplex? Muno madzizopindiramo pakuti tine macameras plus mapane security. Saka havana chance yekukwanisa kupinda, vanobira vari kunze ikoko. Tambonzwa vamwe vari kuti mbavha tinoita inonzi batai munhu tinorova munhu. Muri kumboonawo here imimi pari kurohwa mbavha? Ona mai ndati kana yatanga kurohwa ka inona kutozofa kozi yakaunganirwa neGulf yese yakatanga kupondwa inorohwa zvekuti haitozombodekana kudzoka. Saka dziriko but dzinorohwa, muno dzinorohwa manje. Dzarohwa, pane change here inozowanikwa kuti arohwa anongonopora odzoka futi? Change hapana change apa. Vamwe vacho vanotowedzera especially netime yatiri inoyi havanzwisise matsotsi akaba nhasi ka mangwana akasunguka kana kaita sei anongodzoka futi mangwana because ndo zvinhu zvaajaira but vakabatwa zvavo aiwa vanokuwadzwa. Pakurova uku vanorova varidzive zvinhu here kana kuti munhu uyu anongorohwa nechero munhu anenge awe? Zvazvinoita mai pakanzi mbavha ka wacho abirwa ka anoona kusatorova but vamwewo vatonziwo mbavha ndo vanokwanisa kurova through kuti munhu wese tiratsa almost munhu wese ane zvaakabirwa. Saka anotsividza pambavha iyoyo yabatwa iyoyo inongorohwa nemunhu wese. Zvokutoti wacho abirwa haatorovi, inorohwa nevamwe vanhu vasikatozive. Ndo panoitika mob psychology ka akanomecha blue black akanorohwa zveipapo. Kana muchiti anonomecha blue black muri kurevei? Kana tichiti anomecha blue black ka tiri kutaura kuti maroherwo anoitwa ka anobuda kana makala kana 5 kuti pamwe pari peredhi pamwe poita nge pegreen saka ndo patoti blue black because anenge arohwa atokwara. Saka makalazi anogona kutobuda yawo because anenge achingorohwa pese chero havatasi kuti vakurohwa pai anongorohwa. Muri pano paGulf, imimi paGulf mune muchita nezvei? Tisogadzira mafoni, matachi, maLCD, kutengesa mafoni, zvinhu zvese zvakanaka, tibata vanhu zvakanaka kuChristmas seholiday. Vanhu vanenge vachibirwa, vanhu vanenge vachiita sepa toita mafair pet purpose lens ipapo. Ndo zvandada kutobvunza kuti vanhu vazhinji vakutonzwa kuti ukangoenda kuGulf chete kutongoenda kunobirwa. Imimi izvozvi hazvikuafekta here business renyu? Zvikutoafekta Grace, but pambacho ka business udawo patience nechii. Sepanopa pane zita but Joshua sara chiri kusviba because Joshua vanhu vari kubirwa zveshuwa. But semashopu edu ana Bosland so ana Setrai ana Lucas vanotengesa matouch Mercedes vanoita ma-straight forward. Zvekuti pambacho especially isusu toita futi mabasa mamwe asinene nogadzira mafoni, toita futi zvemusic nechii. Saka pambacho Joshua kuti zvosvibidzawo mazita edu isusu. Munoita zvemafoni, muri kuziva kuti mbavha dzinosvibisa zita renyu. Imimi mukabata mbavha kuti mukaona pabatwa mbavha, chii chiri kuitwa kumbavha chekuti munoti ngainzwa isoko nekuti iri kukanganisa business? Tisabata mbavha isusu hatirowe mbavha tingoendesa kumapurisa. Mbavha inofanira kuchera. Ko mukaona pairi kurohwa? Inini Grace zvangu handisaunyeba, haina handisvike padhuze pari kurohwa mbavha because vanhu vari kufamba kurwara, vamwe vanova nenzara, vamwe vakadhakwa netumbwa, vamwe nemadrugs. Saka pambacho tongopfuurawo tongoenda pasai tongoona because hakuna munhu ari perfect. Mukombozi muna mbavha dzingatooneka kunzoko kwete mukati muno hadzipindi zvachose. Hakuna mbavha inopinda muno. Aiwa, muno muGulf mbavha mukati hatingade kunyepa, hatina mbavha. Muno makanaka, muri safe, mune security. Hatina dambudziko. Saka dambudziko riri kuwanikwa kupi?
Handizivi kuti vari kunze zvavo vangange vaine dambudziko, asi isusu muno mukati takanaka zvokuti paMbavha hatina kana dambudziko, zvinhu zvedu zvose zvakarongeka. Tinoramba tichingoya kwamuri tichikuti kana musati maita subscribe, chisubscribe kuti tive tinoramba tichikura paDestiny TV, uye tiri kuti Merry Christmas and a Happy New Year.